Sorry guys. But Nila is not teacher, but it's fine, guys. Sakapane baba vana Equatorial Guinea, guys. They put tape, guys. They were 400. Hameno kunzoka ndikuita, guys. I don't know. Kuti ndo choma ndeka not ship, but kutwika kutaka verenga. Ndakawatsa kuti pai baba vakaitwa fraud here kubasa kwavo. Handimona muzukuru wa president weGuinea. Handimona iya mai president weGuinea. Saka vanza ivata zveintelligent here what baba kuGuinea koko. Saka kunonzi vakaita fraud kubasa kwavo. Kwaita fraud kubasa kwavo kwakuya ndobva kwaenda kuno saka vainvestigatwa baba vaya kuchiinvestigatwa kubasa kwavo kuchiinvestigatwa ndokunobatwa laptop kwai laptop here guys amen saka kwabatwa laptop kudaro kwababa vaya kubasa bva laptop yakusechwa kuti vaone mai mwana ndipo wakona kune mafiles angari pakanzi max-files x-files 1 x-file 2 achinda ndobva panovhurwa energy x-file rekutanga kuti vaone ndobva vaona x-file rekutanga pane sex mai mwana vanhu vakutoitwa chi vanhu vari kutoita hanzi ndina mukoma wangu urere malevel pandasvika pese ndotowana atovi hanzi ndina mukoma wangu alright ndobva vatowana chi ndobva vatoona mune x-file 1 ndobva vatovhura x-file reri mai mwana ndobva vatoona chi vari kutodi bongo vari kutobhonga ndobva vati x-file 2 guys bongo x-file 3 mai mwana bongo x-file 4 bongo vanhu vachibhongoriwa mai mwana ndobva vachiita interest yekuti saka vanhu vari mumatepu manje kuzonodai mai mwana wanike kwakune 400 x-files tapes dzanga dziripo guys 400 matepa angaripo 400 matepa angaripo ndobva vachizovhura manje investigation dzikuitwa guys kwakunovhura ndikiri matepa yakudaiso mai mwana kwakunoonekwa kuine mai mufundisi mukadzi wamufundisi vake vari kubhongiwa 15 shamwari dzehanzvadzi yake vari kubhongiwa mwendiani mukadzi wagodfather vake godmother vake ikati mukadzi wagodfather vake varimo vari kubhongiwa naye minister of what amene mukadzi wavo ari kubhongiwa ipapo mumwe minister futi ari kubhongiwa ipapo vashandi pabasa vese vari kubhongiwa saka guys zvaiita kamira icha baba ava makaona here staira guys vanenge vakadaiwo baba guys makavaona here matepa vose vanenge vakadai Because 400 guys 400 and kana makaona guys vakadzi vava inangu handizozivi kuti nditi murume yakasungwa ari kusungigwei guys kune vanoziva mutemo tuzewo ari kusungigwei because vakadzi vaya guys vaitozviona kuti tiri kurekodwa vakadzi vaya vaizviona mai mwana kuti tiri kurekodwa vakadzi vaya vachitotarisa kukamera kudai so pane mumwe akatodai so kukamera kudai kana makazvitarisa pamatepa aya guys kune vaitoningira vaitotarisa makamera tinge zona kuti zvinhu zviri pakamera izvo imo muofisi guys iko zvinomanyadzo zati mumaofisi umuka zvimatebhu zvomumaofisi umu guys zvomumaofisi umu zvinenge zvakaoma matebhuru aya emaofisi guys ayayaka musangodla chinhu chamunenge makwanisa patebhuru munodhigwa zvakawanda pane cctv kamera kiri yemuofisi mavapa saka vanenge vachibhonga katisa kucctv kuti ndani ari famba mupaseji mucorridor ari kuya dhiani famba uya wedhirezi renhingikiri uya wedhirezi reblue uya akatoya asina bhurugwa kani makamuona guys akatoya asina bhurugwa guys wedhirezi reblue uya wokupinda muofisi ya ndemai vayaka vakatoya vasina bhurugwa kuti yatsokuya mwana kuti usvika kugara apa kudai kungofungura dhirezi kudai vasina kana bhurugwa mai mwana vaitofamba vasina kana bhurugwa mai mwana mai vava vasina kana bhurugwa mai mwana apa baba vacho mai mwana
Zvakaoma bedwe. Baba vasina bona asi guys zviri normal here kana kuti mushonga kwakasungirwa isaka because akasungwa kati kapona chiswa maleg ions because but hapana mhosva yekuti ndione anosungirwa because vakadzara vaito concentrate to what was happening pao vaisungirwei muromo wacho vakati what guys kune vakaya vari redu vakasitorina bhurugwa mai vakangosvika vachitongofukura dress kudai so vari pamusoro penhikikiri petebhu vachitogadzikwa pamusoro petebhu mai mwana vachitotanga kutofambiwa pamusoro petebhu paipaya but guys imimi zvitori normal here guys zviri normal here izvo zviya guys tara chokwadi pamberi pamwari iwe mbuya mulambo haona kuona vaidai inadinyeso vaidai vobata manipu zavo kudai ndo avaita kudai votarisa kukamera kudai so voti guys zvakaoma hazvo kunoitika munyika aiwa haka nyika munoitika zvihombeo zvikukutu chaizvo zvinoitika munyika zvakandiomera zvandakaona baba vane but guys haisi mushonga here guys panyaya yemate paya guys pakusvipira vanhu uchisvipira vanhu dai guys haisi ningirikiri haisi mushonga here ya guys pakusvipira vanhu haisi mushonga here ya guys kusvipira vanhu haisi mushonga here saka pane wani mukadzi makamona mukadzi mumwe mugiant so akaita seni kudai so anga ari mugiant so akaita seni kudai mutsvuku so makamona mugiant mutsvuku wokugadzikwa patebhuru uyu asina bhutsu uyu makamona wokuzozviuraya akatobuda vhidhiyo yake ndakaiona ari mumochari achitochemwa okuzozviuraya mumwe wacho makavaona mai vavo vagiant so vanga vari vatsvuku wokuzozviuraya vakabva vazviuraya mai vaya ende chakanyanya kundishamisa ka 400 guys no condom 400 no protection no condom vaingorova chete umwe akazonyatsotsvipirwa kuti abatishira chisvipa kusvipa kudaiwo kwakurinani ukuzonyatsosvipira munhu svipira munhu guys no condom aingosvika otongopfekedza just like that uya achingopinda otongopfekedza mai mwana uya achingopinda otongopfekedza ndida kutoita yangu my children otongopfekedza just like that guys ngatimbonzwaiwo pfungwa dzenyu kuti munozvionawo sei guys mbofonai timbofonaiwo tiwe guys kuti munozvionawo sei baba vaya guys makazviona sei asi baba vaya kudai vakasenga kudai baba vaya mai mwana takura zvombo kutakura dai mai mwana kokuzoita vhidhiyo vachivhaira paine mukadzi wacho handisiyi murume wangu and I don't intend to but azobatwawo aine affair yake mukadzi wacho awanikwa aine yake affair mukadzi awanikwa aine yake affair mukadzi wacho Ansisi akazosvika pa 398 akazoyachita airamba remember kuti airamba kamunhu yaya airamba chitokanzi zviri kugadzirwa zviri kugadzirwa handisirini akazodzoka handika akuchinja statement akuti the consenting adult ndakabva mapizza here pandakambotanga chiramba zvandokuudza kuti hakuna munhu anobvuma zvaizva kanke zviri sei sisimeli mushe wakaona kababa vaya koisimasi nguta atongotarisa makatoseva kufoni here makaseva kufoni here ungaseva unorarama sei pakadaro paunoripedza wani unongotora befo wakangotarisa kuti yezvo handisati nakuona zvakadaro ndisati nakuona wakaonawo sei iwe tipewo pfungwa dzako tiwe pana baba vaya but zvekupfira mate ka ini ndiona sekuti ndezvekunyika kwava I think maybe munhu ane asina kunatsokuskangalaisa kunatsokutoterera zasi because ndaona chero pane remukadziri apfirwa kauya mukadzi apfirwa kuti ndefunga ndezvekunyika kwavo zvekupfira zviya saka igemu kaiwe kei riri kuitwa ka igemu kairi rekuti toti kuti vanga vari open relationship marriage here kana kuti chiko mukadzi aikozera nemushengerene wose uya aizoita afei mukadzi ina I think mukadzi chakakonzera kuti aite
aite izvozvo zvekuzoita izva baba vaizowana kupi simba 400 ive naro iwe baba vasimba vaive naro nokuti pazuva ndofunga vaitorova kana 3 komuhospital wakaona here muhospital plazi kuti vazosvika 400 totoreva kuti pane amwe atisiri kuziva namijana aripo inoti pane umwe ambondiudza pane pano panamboona kuchinzi kwanzi asvika 410 tikati ko amwe 10 azobvepi kuda wala ichaiphone yedu kuona mune noise second kuona TV kana chii mune noise second kuona mune noise ndadzima kunoku sisimeli ndichengeto ndiyangane noise ndiyangane noise mozanda delete telegram sisimeli kuda matema ari kuramba achimbobuda ndofunga tanga aripo ini ndadelete telegram ndikati vedweka ina ndioni mapono but izvi zvandipedza simba asi kurekodha vachienda zvakadaro kwakuri kusa kusodii ini ndoshaya kuti kamera ndeiko chiiko naimi vanhu hatidzidzi takaita seiko kamera ndeiko but vaita kuzodini I think baba vaye munhu yawo kuti is and sex addict vanotove addicted to addiction yacho yakaipasi munhu kana ane addiction ka munhu yose asingasakwanisi kuzvidzora saka I think zvinhu zvinotovanakidza kuramba vachiona zvakafanana neaya mapedofile vanonzi anofanira kuraya vanhu unogona kuzonzi abatwa anzi arepa vanhu vakawanda noti to be honest with you ka inini ndiri kumubvunzo wangu wandaingove nawo ndowokuti ko kamera ndei ko kuzvibata tumunyatso makavaona uchizvibata tumunyatso zvikunakidza vogani munyatso maivano baba vadinazvisezokuvausisai zvinenge nemunyatso chaikohospital mugwere wanda kunoona kokunopedzerana naye uye mugwere kutobvuma naini ini vakadzi vaibvuma vaipiwa mari here handiti angade hai ranking plus muzukuru wapresident ka renki yake yanga itori renki itori hai kokwavo rosi mazviita ukaenda ari kubvunza ndomaona kupi mavideos ukaenda patelegram nda kuchaos kutelegram ko unoona ikoko indakangomaona ndibva ndatodhirita telegram yacho ndikati yezvo unobatana unosangana nehama yako irimo wechimaona akati yezvo kunaiwe noreva kuti mugida hakuna aids here nhaye masikana I think ivo vaitsvaga asina nokuti handi kuti nyaya iyi izobuda yakabuda kuti vanhu vakanga vaenda vachinosecha mba mavo mari aiwa mumba here kana kuti muofisi iwe unoti zvinhu zvakadaro zvaichengetwa mumba here zviya mune mukadzi I think pakunotsvagwa kwacho kwemari ikoko which means handiti mari yavakaba vanogona kunge vaitopa vanhu mari iyoyo imari iyapa hapambori kutwa ichii imari vanhu vaisiswa nemari aiwa mari vaipiwa zvavo vainenge kamasikana pane kamusikana kechidikira kekatatu kumagaro wakaona kanyezorova basa wakaona kamusikana kaike zvakari kunzi kwai munhu hairengi chai kwai mwana anenge mwana antoriwo munhu mukuru chaiye mugavhmendi ikokoko ndakaipedza maspotsi manje kaitonyatso maimwana kudya kamwana yakapedza kudya kodini kaiziva here kuti kakudya chinopinda muvanhu 400 guys 400 but unotaura nyaya kudya paya kuti lainoga paya mazviona sisimeli inzwa dzanyorwa nekomend comment section kana inondiuraya hanzi kwaindofunga kugini kwakangofanana nekufiji hakuna edzi hakuna zveshuwa because guys kana timiwo vavanangozvita idzi very simple ngodaiwo vatopfekedza kana condom kana chii aiwa hakuna idzi pia saka nehama inini ndakuda kubvunza future yavo nehama dzavo vachazodii ndaona sokuti vana vaichaisingagaini zvavainyora kutwitter uku ndaona sekudaro ndaona kuti havasi kugaya vayai
kwaika mwana kaikaya isister yapresident noti ndakatozviverenga pane imwe comment so kuchinzi anotori mukuru mwana uya kwai isister yapresident kwanzi neuya I want to visit him in Guinea ave kujere uyu mazvati zvazvinoita sismeli ndezvekuti anogona kunge ane maadmin semunhu anga aine mari imimi mazvati imimi mukasungwa pasismeli tosara tichiposta isusu zvedu vana kei ndo zvazvinomboita ya tosara tichiposta yakaipa panoya kana vediwe vasina kuona zvakadaro asi tisikanayachikikiwa kutokonzwa mwana sisi wapresident vaipedza masports vaipedza masports mutoire munhu yako vakazorovera kurwizi vakarovera kurwizi kufa tsitsi mira ndikudze manzwira ndakaita kuti nyaya yakabatwa sei ari kubvunza kuti zvakabatwa sei ini ndakanzwa kuti hanzi pakaitwa mari yakashayikwa think pabasa here kana kuti pakambani whatever noti anga ane chinzvimbo munhu uyayo so toti cid mutora shanga yekwe ikoko kuGuinea ikoko yakati yakuinda kunovhendenyura here mumalaptopu paichichi ndopavakati regai timbonoona mavhidhiyo yawanikwe izvo ko ndo zviri pano kwai umwe ndokutobatwa kwaita nyaya but iyo vakaona mavhidhiyo aida kubvunza wangu naikei vanhu vakaona mavhidhiyo vafamba neraiti here kuti vazobudisawo mavhidhiyo ati nokuti yadai haisi private property yemunhu here I think one of akanga aripo kwai nokuti pane umwe aitovewo pamacid papo akatoona remukadzi wake ndo zvakazoenda ndakazoona kutiktok musuno pachipohwa pane mupurisa aitaura ndo zvakakonzera kuti azoita viral asi wabodyguard here wapresident aireho uya kuti bodyguard wapresident ane mukadzi wake aripo ipapo azvinhu zvacho amuoegamba uya kwai mukadzi waminista one kwai amwe mukadzi waminista asi imi ane dress regreen ya aine dress regreen andiye mukadzi waminista wokugariswa patable kuya asinaburugwa kavena nene mukadzi uya anga asitorina burugwa zvachose but handi makazviona here kuti vakadzi vose ava vaitoti kana vachitarisa pakamera vaitoita action vakati vaitoziva kuti tiri kutogwa vhidhiyo wegreen akatogwa vhidhiyo asingaoni bhosi chero kukisiwa airamba akaramba chero kukiswa nobaba aitoisa musoro pane wandakaona anga ane dress reblue ndakaona achigara patable so andakaona seanga achitarisa blue aminoti green rekati blue rakareba so wamuri kuti akasingazivi ndeupi iyeye akagadzikwa patable pane tuka vakanga vari patable yaive newivi ivo vakarukwa carrot vavakarukwa carrot vairamba kukisiwa vaya vekupi vasina burugwa vanoti vairamba kukisiwa bhozi chavo vai vakangotarisa kukamera iyaye patv ando yave vakangotarisa uko havana kuzviona kuti kune kamera zvotodai vakazviona bhozi vaitoita vachitya maivavai vaitoita vachitya saka ndiri kurati kutarisa kwavaiita kusaidi rekamera vai vasingatozivi kuti kune kamera ivatora handiti vai vasingatozivi kamera kuti iriko kubheki even chiro mukatarisa chiro kukisa kwavaita vaida kuzama kukisa but vaitoramba and aipira vasingaona haana mavhidhiyo bhosi ndakaita sendakaona mavhidhiyo 2 ake akasiyana ini one yekukotamiswa ka nehone yaakanga akagara saka aida hapana zvaitaura kuti airamba kukisiwa guys kowe nhumbu uya umuhotera wenhumbu yawe nhumbu azi mukadzi wahanzvadzi mukadzi wabhudhi wenhumbu aipira vanhu vasingaoneka vaya pane akaitirwa mutoileti yavo kuti akanyatsosmailira kamera atopedza ndiye akatonokata kamera iyeye akatosmaila atopedzegwa akazopukuta nematishu kana makaiona akaisa mutoileti
haina vakaitira ndikuri vanhu masisimeli ndandongoona maclip nekuti zvazvisina kumira zvakanaka ndandongoona vangotoda vanhu kuzopedza ose mavhidhiyo zvazvakundikurirawo vanhu vamwari aya asisimeli pachokwadi sisimeli aya ukatomaona hatodi kuonekwa nasingu asitorina kana vari varume kana vari varume mabhachela vakatoiona vaya aya vaya vakatoita 16 rounds dzavo vari mutoileti ndochokwadi hakuti kwai ndaindongoona maclipu kungoti ndingoona mafesi evakadzi kwete kuti kwai ndaindopedzera kuona pane bane rimwe randakatombofemereka handidi kunyepa ndiri kutaura zvakaitika hazvo ava ini romusikana ndo rakandipedza rara rikimusikana chachine matatu rere iye ndakatofonera murume ndikatidzoka kubasa shamwari wanonoka ndatodzipa zvatovira yes taura kuti izwe vanhu vari kufacebook vari kuvakuvatinene vakajoina mafacebook vari pane kusikava taura Precious. Precious, hello. Hello, Precious. Yes, tukunzwa. kana ari mucomment section arifunga kuti tiri kunyepa zvechokwadi ukariona kana ukariona chero munhu akaona mavhidhiyo apa chokwadi hasi kutaura tukunzwa ndakachida kungotaura 1 minute kuti apo pari kunzi uyo wegreen anga asingazivi what not. I don't think kuti it's true. Aiziva mukadzi wedress regreen, it's the same lady wedress reblue mutoilet wekuti uya pavakapedza zvinhu zvavo akatambidza matishu vakapukuta akatora kamera achitosmaila akatora kamera akaibata so straight pafesi yake akasmaila. That's the same lady. Ane mavidhiyo tu uya wekukoira munongoona futi nekukoira kwake. But kamura riro kakaita pasingi papaya unogona kunge uri right. Kamura riro kakaita pasingi papaya apedzerwa so sisimeli chinhu chaya chakakura tiri kurera nazvo but chinhu checha iwo newe asinaiwe cave chichonga chidawo here vasikana chakapurisa chinhu chiya inini sisimeli hangu handigoni kuda kuti wachida kugarira chete inini personally ukachigarira havo pachibereko pamandibvunza unokuvara chiatiti chiya unokuvara kudai semunhu ari single kudai inzara ndegai ndizvimiririre inini ndakatochida kudai mazasisimeli handidi kukunyepera handi ndakangoona mwe amose ndanongoona zvimaclipu ndapera ndandongofemereka ndikati yesu naireduwe regai ndaitoda kutogadzira kuenda kubasa maziva ndakati nhai mwari ko handinyari here ndakabva ndadhilita chero telegram ndakabva ndaidhilita ndikati handichadi kuramba ndichiona zvo zvakadai guys baba vanakana vasikana aiwa but ndokuwanda senhangu semusinguru kuti but reali yagaitsikana kutsemuka kuti vana vai vakasimba pula vatanga vapirwa mate zvamatiikomende yanyogwa najuliet natasha moti kwai ndini ndega iri papiko akomuchambomona chinhu chacho choda vanhu vavaya vasiri vapfupi sesu choda vanhu vaya vakareba vane mazino aya mazirusero atoti mazirusero aya kwete uneka tiny aiwa unofanake I don't think yainoda kudzokorodzwa katu itwa ka1 unyarara kana mukadzi wacho ainoura achitsvakei kushwara baba vane zvinhu zvakatakura kudaro pane nyaya ndozvojamba iri piko yemukadzi wacho iri pi yemukadzi vaida vakadzi vane sele vaida vakadzi vane mupata iyo vakadzi vese mupata nemazino kuya
kugini kune basa aende kugini kohurika vasikana handidi kukunyepera ati ndakatogugula kuti how can I go to Guinea for a holiday For vacation. For vacation. Ndakazoona kavidhio kemunigerian achipopotera mukadzi wake achiti wakaenda kuGuinea for vacation ukanogara ku 2 weeks kana kubhuya panapo uchida kana nezvangu which means waitorohwa kaikoko mukadzi akati aiwa so ndakafeka musoro wake amanigerian arikuenda kunenge kune varume veko vanenge vakadaro atini zvekuti kwai mushonga ka ina handizvibvumi hangu varume veko vanenge vangorovo vakasenga kuti vakwachenese vakadaro ini notidevanga vakadaroka macomments aibuda even ekugini kwacho daikuka handifungiki because vaitobvunza kuti unodlei mudhara achitaura tanzi kwai if you want to be strong kwai eat natural foods kudikudi hamene zvaipa advice aipa vanhu ikokokudikiro vachitaura vanenge vakangokura zombo vanhu veko kugini ndikuenda kusimeli vakura zombo vanhu veko kuti ufodzira kumberi wevechinja gomba ndiyanosvika asi ndivanani vanhu vari popular vekugini vatinoziva ndivo vatoita kapopular nekugini kane zvombo zvavo baba ndo vatoita kakuti ndo chegore riyacho uya kusouth africa anzi malusi gigaba machiziva gara wakadiwa uya minisa malusi gigaba wokubudisa zveiyo yokulikisigwa futi tepu but makaona kuti baba vairova nestaira vainyanya kudai kufongoresa aiwa vanhu vaida kuti vaida kuti kuvachitambusawo munyatso ndakavatambisa munyatso ndoyauya vachibuda pakamera saka iyoyo ndoinoikatsvayazobuda pakamera because avaaida tozvirekodha chaiko chaiko ndochokwadi chaizvo musikana wayo aivapedza because aivabata munyatso zvavaida chaizvo chaizvo ndosaka vairamba vachimudzokorodza upi uya musisi vematatuya wekuitwa kurwizi wekuitwa wokurwizi wakamudzokorodzo here ndiye kawokudya ndiye wokudya girlfriend chaiye kutodaroya ainyatsopedza aivapedza masiposi because aitanga avadya munyatso maminisa ari kuzimbabwe hapana vada kundiita permanent girlfriend sezvakaitiwa nababa ava here imimi maminisa ari kuzimbabwe kwai ndokwagrendi p ndokwamukadzi nomusikana kumudhavdhavia anoberekwa nagrendi p uya dai vakahaidha fesi yavoka vakamatengesa mapono ayo vaita mari baba vai because aya mahoti chaicho rozi nangu handidi kunyepa rozi kwai makanyatsomaona zvekudaro sisimeli vari kuratidza kuti vakamagarira pasi I think Father Diaries makaona mangani sisimeli makaona mangani ndopandakaongondofatawo handifana kugumira pa6 7 chete hai 6 akatoramba nandatovira nandatotota 6 7 ndaingokanda WhatsApp ndongovhura ndotoona ndochezvo totokomenda kotouya rimwe totongovhura totongoona tokonkomenda tochezvo mwari just like that sisimeli sisimeli hamuna kutota ireni kana kumbokuvutavuta kana kumbokuvutavuta sisimeli aiwa usavaderuka sisimeli vana fadha zvokanama here kana ndaitongoona kunge ndiri kungoona wamheno imweyaiya but hamene ndatoitika kuti ndimaone ndakapepuka katobva ndaona nyaya ichinetsa bza dziri kuma4 koyedza vandatanga kuti regai ndingoendawo kutelegram ndingomaonawo mozati ndakahwa kutsva ndakahwa kupisa muviri kudziya ndikati aweregeri ini ndakatotadza kana kutoona kana kutomapedza ndandakutova kuti ndakutoda ndakandakutova kuti aiwatinambaswasiba zvapera talende wakararama here kana musi ndakamaona sisinelika ndokunga murume wangu akatonetseka kuti kochii chaitika
Ndangoti padiki pama, Musi wati. padiki pama. Aiwa kana mune nyere vasikana. Kana mune nyere Ndiri vasikana. kutokudza. vanhu vane nyere Vane nyere. Ko wakati kuchimudaridzawo kuti aone ipapo zvanga zviripo. Iye akatoshandisa kuti kunhasi madhamu ane shuga kudai chii. Ndangoti padiki pama. Asi ndakazoti kuswera mangu handina kuswera ndakazoti mangwana ndakazongomuka chibereko chakurwadza. Ndakanamba sto yakabva zvangu dzaura mutswanda rega ndichinyatsochinamba sana siri kutoda. Saka kana muchida varume venyu ka kuda kuti tichagara tari kutsvakira imi matepi iwayo muone kuti hatimufadza varume venyu kudzimba kana maona zvavanoda kuactivetwa nematepi evamwe vanhu. Hatina kuactivetwa but kuti maonero unenge waita sismel mafeelings sichiri vechidiki achiri akazara. Saka ukatongoona chinongoenderana kaunotowa kutoti zhururu muviri aiwa unomerera unotomerera zvitori normal sismel aiwa zviri normal muviri unotomerera ukatoona kuti apa vamwe chaivo vaitoti vakaona kisi chaivo vanhu vaitoti ii ndo wakuti kwakuzoti yeke irimo imi ati mukutoona kana kola ari pasaidhi ari kuti hazvisi kumira mushe. inini ndiri munhu anotori single but patime iyoyo ene ndiri munhu yokuti handimbozvifungi ndengoti I just live my life handidi zvezvinisa basa but ipapo ndakafemereka ndakatomira mushe aiwa but inini zvangu kuti kwanzi nditi mushonga baba vayake hapana mushonga kuti chipo ndo zvinonzi talent. Ukanzi varume vane talent kando vavaya vane talent hapana ai talent rere ndo rinonzi soto rawakapona mwari ende vanogona kushandisa sodzo ravo. Zvakuda papi asina zviona ini nene handina kuzviona ini kuda zvikazobuda pambada sandazviona ndechekuti vakati ivo pane pamwe pavaibvunzwa asi ini ndaitranslator ndaisa translator paGoogle vachibvunzwa ndomburavhunza dai anga ari Father Diaries vakabudisa 400 nezvombo ravanaro raya maisiya maiti murume hanchadi ndati dai vava vari Father Diaries nezvombo zvavanazvo baba vaya monzi vabudisa 400 mototi Father Diaries handichadi. Aiwa handimbososiri murume izvozvo kuzosira murume kuti kwabuda sex tape wachepera ndikudai ndokokodinawo let's face reality 400 sex tape unosiya but unozotarisa kuti pane zvandiri kuwana here pamurume kwai kana vakaita sababa vaya ina handitosii nokuti kana muchigwere chinhu unongotopiwa kudhara mai mwana unongotoenda chokudhara chigwere chechiya saka wazomutara kunotsvaga naikei wotara kunotsvaga mumwe wekuti newowo wave nacho wotara kunotsvaga mumwe wekuti uchizotsanangurira kuti ndine chigwere chandakazowana murume wangu akagazeta vanhu tokugara ipapo chinoitika ndechekuti online haikanga baba vane bhegi remari woti futi mburugwa vakasenga wobva wati kuyanzirega ndisiye zvese vanazvo saka uchaona kana chiri chirwere wakatopiwa 400 aiwa it's not a joke. It's not a joke. Wakatopiwa udhara mai mwana saka uchaenda nacho kupika uchaenda nacho kunotsvaga zvemumwe chigwere chino hachichauraya isismeli chinouraya kensa dai kensa iyo kensa yacho unokwanisa kuiwana handi vaingoti vakangozvomora voenda uko vakazvomora voenda uko but mushaya vakaita nemusikana vauya apedza kudya ndobva vakisana nemusikana ndikati vatodya zvinhu ravo our very own gumbura aini murume akaita zombo plus mari acho rakanzi aura kamiriyoni ameneko uri murume kuti hana kana sendi mai mwana anongokuhurira asina kana kurigwa nerombe hando pakasaa kana nebhega iwa ngatitambe tose tojairana chero unotsvaga mweunozvitongotamba yako uri ipapo chero kunzi kwanzi rega nimbonotsvaga umwe anopedza nzara yaiwo vachipedza nzara vari wani woti futi mari wapedza obvazisori madhamu Juliet ari kubvunza kuti vakadzi vacho vaivawanepi ini I think vanga vachingotaimira pabasa ofisi yake I think ii hairaki ofisi saka vaingotenderera pabasa ipapo
vanhu vepakambani pavo ipapo vaishanda vaingotendera pabasa because ipapo handivationa obvious anotove nevamwe vototituninakilangu vakanomitisa vana tinashe mugabe akaenda wakanotoita mari ndaarita mari yakasviba iwo mukadzi wacho makaona kuti mukadzi wacho akarumurisa sevana naiye mukadzi anofanira anga achiitawo zvimwe kusaidi rabuda akarumurisa pasaiti iri mukadzi wacho kairabudai kunze kwakuti kana riri mubikigwa mira tione mira tione sisimeli dai mama tanga mapedza kubika modya nemhuri mozoita izvo zvamuda kuona nda kuona mungane mukadzi wacho asi murume wacho wena ende asi murume wacho wena itori yeke futi nemukadzi wacho yeke chai asi mukadzi wacho akatipotati uyo asi munigerian ane mukadzi wacho uyu aiwa vari pachoti zvakaita kwese kugwina wambonera ndozvavakaita zvemati handira kudza kuti zvematendo zvavanongoita vese imi mukadzi yakandijamba mewe zvangu ndoiwanepiko naye mukadzi naimi anayo ngaandipo ende kuti mukadzi wacho aiwa ndo pamuseri whatsapp aiwa havana kupfigwa vadigwa something apa havana kupfigwa vadigwa something mukadzi uyu haana kupfigwa mate pane chaadigwa yaari kudigwa sisimeli bhabhai tambokurukura bhabhai ana nyama letisi ana ari musikadzi aiwa tingaribuditsi pano zvetingasovharigwa nazuckerberg ichakupa unoyakuseri ndokusendera sisimeli bhabhai maita basa tambotandara iri bhodhi tacha zvakaoma mozati sisimeli kubasa pane kamwe kamusikana kandaishanda nako saka kanoti kana kachinda maholidays kadheke kuno saka anoti kana achina maholidays anoenda kuafrica saka inaingomudzi achingoti if you go black you don't go wrong saka ndaisha kuti ari kurevei kamurungu ndaisha saka ndazobvunza friend yake one day because akaenda kujamaica ndobva anonoka kudzoka kubasa saka ndobva yatoita nyaya pabasa ayakanetsa nyaya iyo ndobva azodamwa pai takatei tirimo kaachitongwa mhosva dzake iye ndobva titazobvunza kuti koiko ane achimbonyanya kuenda kunodini chaizvo kwaanongoramba achingoti if you don't go black you don't kwai varume vatema kuno hakuna vanhu vane zvinhu ari kuvinga zvinhu mozandakaperegwa ini she's 29 saka ndakamudza saka why usiri married zvikanzi haatodi iye chaari kuda ndechekuti ari kungoda kungonosangana nemasaizi echirume chete saka I think varume vechitema ndokupaisando zvangu ameno kwete vekwedu vekuafrica though maybe vameno vamwe vemasimba masimba adikowani nekuhura kunoita varume vekweduvo vai ndekupi kuhura kunotove wesi kunokunda kwe400 chitongoti kuhura wangu kuhura haini ini ndisina ndonyaya ndakakonera kugara mba ini ndikahurigwa handigari handidi kudzenyema handimiriri izvozvo handina hangu nguva yekumirira munhu ndingozva kuti wambofemereka uri pamusoro pemunhu zvakaoma vasikana hanzi but sex is part of the main attraction in tourism definitely baba isisimeli very much thank you guys zvakaoma guys aiwa tambotara tape guys totaura mangwana atitika guys atibatanei mangwana guys aiwa vanoda mukazo yako whatsapp ndokukandirai kana vasina kuona kai whatsapp ndoda kutomadhilita saka vari kumada mubva mainobva ndakukandirai ndobva ndatodhilita zvangu anditika guys marirapo andika love you guys take care of yourself guys